vese vari 4 vakastika vakafriza kufriza kushaya kuti voita sei. At that same time waiza mambo nembebhu vakafrizwa vakastika because vanga vakangana kuti eish vanhu ava 2 vakafanana waiza. Mambo paakasimuka da kuti atsanangure dzimwe dzacho dzakabva dzafenda vadzawira pasi, mbebhu mupurisa bhamhanya paari akaita kubuka dzichipopota shit man damn it, ndaona munhu akafanana neni kufanana neni iyo masini ese dzikabva dzaita kuti wow dzichimutarisa mufeso yadza dzasimuka dzichienda kwaari wadza dzida unomubvunza kuti iwo uri demon ripiwo wambobva kupiwo waiza uri kupiwo dzadza dzamubvunza iwo uri wekupi uri demon ripi waiza mbebhi mupurisa paada kuabata kuti atsananguro chii chiri kuitika paipai. Idzi dzimwe dzekunoku dzakabva dzaita sei dzatanga kuvhurika zikanzi handisana mbona munhu akanaka kudai so wangu hayo ahandisam idzo dzati kwe vanhu vanogara navo mambo akutanga kutoshamisika chichiri kutika nzvanhu vanogara navo vakudza kuti uri handsome nembebhi wako vasingakudza kuti uri handsome dzakutanga kutopopotera mambo akutanga kutoseka paipa dzakutanga kutopopotera mupurisa nemusingandiudza kuti ndiri handsome mbebhi mupurisa akutoshaya kutopindura kuti kuchidwa paipa but akuzovatsanangurira vese vakagarisa pasi kuti maya mabva ku2 different worlds waidza bva wanzwisa hanzi saka mufanira kubuda mese muri 2 uyu ndianotanga kubuda uyu ozobuda chichichi because vanhu vanozoshamisika chii chiri kuitika waidza bva uyu mupurisa nemambo bva wabuda idzi vasara vachirwa waiza buritsira puti udaiso basimwe usaburitse puti ukuita sei hamana zvanzi hamana daona kuti une action yakaita sei waiza because ndanchiona kuti unenge uri slim bijana wakapusa zikanzi iwewe shit man demet wawina kwacho waiza apa uyu wabuda chi nembebhi uyu mupurisa amutengera mambo foni bvaisa nhamba dzake momo batomupa vauya fried chicken paipa dzakuda kutesta waiza kuti idzo dziteste dzidye kuti mambo azodya. Mambo abva ati maya am breaching the gap between us ndakutanga inini kutesta waiza mambo achibva abva ati shit man damn it vachiruma nyama wangu vachibvonzwa kuti nyama iri kunaka waiza vabuda panze paipa vakutodai zvikanzi nembebhi mupurisa iyo pane stadium inonzi Doom Stadium kwamuri zvikanzi newadaro zvikanzi amira pane audio yanoda kunzwisa but audio iyi yabva kunyika kwedu waiza alright chibata wakadai so mbabva amuburitsira madocument anonzi ma-autopsy documents waiza anga ane ma-DNA test ma-blood type alingling anga ari anko wachi wamambo zvikanzi uyu anko uyu tikumutsvaga because akauraya mudhara wangu tikubhilivha kuti anogona kunge ari kunyika inoyi saka unomutsvaga but the time yaunomutsvaga kunoko anofanira kunge ane 69 years old waiziya ari kuno kunyika ukamutsvaga unomuwana because ndiye anenge ari kuenda back and forth between these 2 worlds iye anofanira kutsvagwa adzorerwe kunyika